Naimi, kotese zvatangozara muno mukunze kwacho kwasarani. Enda achatigira chikafu muno mundiani. Ini zvangu ini. Get away man. Ukunochema zvako chikafu. Wakakwana here iwo kasa kunudza kuti iwo kanipire chirwere. Bozi tikangodhisa chachete muno mukamo. Zvipere mushe. Imi baba mundikwanire manzwa. Munoti dai pasina mari yandaida kwamuri ndaifa ndakarara netaipi yakaita seyenyu iyi. Mashura zvawo akaboiliswa. Ndingadeiyo pana sekuru nhiki wakaita semimi. Mimi vanhu mimi muchatibohwa muno mumanzwa ka. Koye azomboti tese tipinde muofisi yaDokta muno mukahwani ndiani chaizvo. Vakadzi havasanozopinda here pavo vega. Ina handisikuitirwa zvakanaka ini. Ndikaramba ndichiona mhombo yakarapo kai. Ndiri kunzwa hasha. Izvezvo handina kana wiuka. Apa ndaakufira muchipatara munomu. Hazviko izvi. Varume mimi muri wairi. Ndatozvinoti kutetekera hamusi kudaba. Munozviboepi zvinhu zvokudana nomukadzi wangu wandakabvisira ng'ombe. Mombe dzefuti ukutochema mombe wakakwana here wewe. Isusu pana pakapa toita kutochema urwere. Unodzise mombe dzachona iwo uri pa deathbed kudaiso. Izvo zvazvichinjeba kuti varume imi makaita upomboke nowakadzi wangu avo. Ini nangu ameoshomore mukadzi wangu ndichiri bodo kutsamwira baini. Zvimapenzi izvozvi ndo zvakakufurira. Handiti kabhebhi. Daddy, munozviziva wani kuti inini ndokudai nemoyo wangu wese. Ndakangofuririka chete pai. Zvinetse varume. Namatai kuti ndipfire munomu. Ndoti ndakabuda munomu ndoda kudzidzisa kuti mabuja abhemiweba. Hatisi foja ba isusu. Ndakatambura varume ndakaita manga nokudiridza mapuno yangu munachitora kuti ndiwane mari yokunoroora. Zvakwana kani daddy. Haikono ndigoredza ba ndireke ntaure. Ndakakwinzwa nonhamwe nini paruzevha apa. Wamwe anozviti vanokonetsa manje. Waungosvikonyopora mukadzi wangu. Haizvozvo ndazviramba varume. Tushangwe zvatoene tiribe kana mariba. Ndotochikoya zvotusina kurima ba. Munonyepa varume. Boys ka kutaura fair ka zvekutoa neka blood kaka handisi kana kutombositerera maibata. Tidedzera ka doctor auya ati paradise maroom boys ododzi kuti kamuno mukamo. Handisi kana kutombonakwa nadzo maibata. Doctor, imimi German imimika dzikamai manzwaka. Hanzi tese taiswa muofisi munomuka. Titori pa quarantine. Hanzi kudonda kwataita katese uku. Zvikuradza kuti togona tiine PTSD. Saka hatori ma1. Ndisingazozivi hangu kuti PTSD zvinoreve hazvo. Haisi ibhola here boys, musadaro imimi. Amai wangu ini, saka ndakufanwa ibhora shuwa. Haporiketi ndaita kukuwengetsa idi. Nokumakuwa uriko ndakaita kukuwengetsa. Dewa wakanotsva nomoto kugena uku. Ende denga upinde baiwewe. Uchita rokugugura kana rokonera mapeji obhuku rowachitawa. Guys, katadi tambomira kumhanya katitange tanzwa kuna chiremba ka paari kuuyapo kuti zviri kumbofamba sei. Togona kumhanya kufungira zvisiri zvoka sitomborina kana nyaya yapo. Nyararewo nyakaromufida nyongono yako iyi. Iwe kutokunzwa uchitaura ndikutanzwa kudichiwa, ndikutanzwa kufufutiwa nohasha. Doctor, ko mabva mauya, ido tinyepai, tikupfera kana kuti tikurarama. Kana tafa varume paribepo tichararama 100 yeziba. Shoti reikweyo takanoporika. Nai daddy, muri kutotaura zvemashoti eikweyo saka dhenje yatira musi kuiona iyi. Ipapa taakuda kutaura chokwadi. Imimi ndimi munhu ane mhosva yese imimi. Makanokukurutsana nekamukadzi kekumalawi kwenyuko. Ezvinezviona ipa zvave manje. Ipapo manje ndo patogona kunetsana. Haikona kuda kuzvita mutsvene bawazwa. Indina ndakanyopora kabodzi. Ko iwe pano murume usinorara naye here muHarare munomu. Haidi gogogo. Ndobva ndaita kuzvishayiwa ini. Saka amana nyaya yacho yakungogara ichitaurwa pese patinenge tiri. Ndo wato upenyu hwedu here. Musadaro Daddy Ingrid. Pamusoro ika ana baba nana mama. Amai sorry zvenyu kane kuzokuisai ka muofisi imwe chete makawanda kudai so. But tanga taona edu zvakakodzera kuti tiite matest. Asi before matest ka zvaonekwa nemuchipatara chino chika zvakakodzera kuti mugare menyu mega kusvikira tagutsikana kuti denda renyu rikairi haritapurire vamwe here. Iye zvino ka zvatakuita ndezvekudai so. Right, kichikichi yabata gonzo yakaruma. Iwe washaya nyaya here. Buda muno mukana zvirizvo zvawawinga. Get away iwe. Rugare kune mapostori tichipinda tichibuda tichipinda tichibuda. Tikagara tobhema mbanje. Right, shiri inozongoita sei kuwafana vangu. Mukoma wanonhuwa mbanje madiko mambo. Doctor, itongo chireka inchite zvochiri kuita. Chibenza chitetekere baichi. Prazi chino break belt. Munogona kupunzumiriwa pano chipatara chese makabuda muchitiza. Takasara edu takumwa mabhurongo nomaparaseti yamahara. Ukuti iko chombanje. Right, shiri inozongofaka. Mazozvidhabhura kanhasi. Hanzi triple C yakadhibha. Triple C andofamba nenyanga wati get away. Ezvinezvi dzazoungana kawaidziya. Isusu ana triple C tichingogiga shoti reipapa. Iwe washaya nyaya here. Buda muno mukana zvirizvo zvawawinga. Hapana panyarara bomboklad. Boizika harara haisi yekuitira dzungu. Ndakazviona kuti nesipidhi yenyu ikai shiri inozongofa chete. Imambuya imimi mbo here. Mune shuwa here kupakurira rokesheni rwese bota.
ndakazviona kuti iye haisi serevhita imbida chete. Iwe siyana neni wanzwaka. Hauna kuti pfimba ndikakuramba iwe. Rombe remunhu. Yabo futi. Ndiri rombe hangu kasi ndiri rombe rine hutano takaenda. Apa handisi kana kutombokuvanziraka. Sewe ndiri kutonotsara. Kabhizinesi kako kemakari wendiri kutokatsara futi. Kuvangu wakudaro futi. Ingwa nezvira kuti ye tiri mapartners mwana. Apa kapa ndikutotemba neusandaro iyoyo. Enzwai makuru wana. Haga mugaga. Mafundanga. Apa musapinde pesenari apa. Ini ndiri ghetto youth musapinde pesenari. Ende mukana wese wandawana ndinoshandisa. Ndakaenda maiziya. Saka isusu hatisi kumbobvunziwa boti taakuzwa sei. Asi mira iyoyo chikombera. Uri kuziva here kashandi. Ndokwaketa kakachibage kake kawakanditambidza taenda kunokuhwa madomasi kurutsu kwako. Ndakubata mfana wangu. Kamwana kaika nditori nomwana nako. Ndakanyopora kubva kare. Ndatobva kuna poriketi ndakatonokanyopora futi. Ukuona iwewe chikombera. Urikuona inini. Tiri mubhazi ribodziro mfana wangu. Kare ikako. Mudhara. Itiri kutamba hako. Ini ndakubaya boys. Nyangwa wakatoenda. Nyangwa wakatodini. Tiri mubhazi ribodziro chete. Rest in peace shamwari. Boys musadaro. Yeke. Kuteya shomba nemakabeji vamwe vakati shiri yazopfuta rekeni strategy ndauya nechistrategy eka ndaisivataurira kuti shiri inozongofa inaro chete inozongofa.